nhasi unoka tiri munzvimbo yemadziva kunonzi kupona sto murodhi inotinangisa kuchindunduma inofana kunge iri chindunduma high 1 kana singakanganise uku kwaitika chiitiko chinoshamisa. Naizvozvo hatingade kutaura pamusoro pechiitiko ichochi, asi kukupirai kune veruzhinji vaona zvichiitika vatiudze kuti chii chatora nzvimbo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokukurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Hatisati tatanga kachirongwa chedu chezuva ranhasi, chatingade kungokuzivisai chanyanya kuita kuti isu vatore nhau tiuye kuno ndechekuti Mushakabvu anonzi anga achichema. Ndochekutanga anga achidikitira. Chechipiri uyezve kaMushakabvu anga achiti akanzisa ruoko apa oisa ipapo. Izvo zvabva zvatipa mubvunzo wekuti anga akafa here kana kuti anga ari mupenyu. Pari kunzi zvakare pabata mhepo dzakawanda wanda. Mhepo kana asina kufa, mhepo dzinogozobata sei? Mhepo dzinobata chete kana munhu achinge afa. Iyoyo confusion ndo yaita kuti tisvike pano muzuva ranhasi. Naizvozvo regai tikupei chirongwa chedu. Nguva ino ndinotanga nokutenda ndozotsanangura zvacho zviri kutaurwa izvi zvatinonotsa kuti munhu awigwe panguva inei. Nhau iripo ndinokutendai amambo madziva, dzimba dzese dzoumambo dziri pano ndokutendai, nokuti rufu runorwadza ndokutendai. Varume vacherapa nemana amai mabika, kuungana kwaita vanhu kudai. Kana akanzi mwana wako afa kudai, mhepo yakatobata, unotombokula utomboita izi zvinoitwa zvoitwa, wakazvirambidza unonzi ndione katsotso. Saka amapurisa ndinokutendai nokuti tasvika zvese vanga vachinzi torai mhepo dzichibata nhatu pachitomboedzwa kurutswa magarawi. Tichitarisa tichizviona, tachitsedzwa tichiona pakatouya kunoona kuti izvi ndozvatishisa nguva ipi. Rufu runorwadza. Zvino mubvunzo unoti ko ndiani atsemura hari yemupunzo? Mubvunzo unoenda muchiparidzana. 2 ndiri kutsanangura kuti ko ndiani azosimira nheho yenyoka yakanzi haina musimirikoka? Ko mwana wana aisimira? Ndiani aisimira? Mubvunzo anza inoti inokuvava chete. Nheho yenyoka ukaisimira ita sei? Inovava. Saka ndiri kuti inini zvangu nhau iyi rufu runorwadza ndokokutanga mutongogara 1 kuya mishini yakadai. Makaona mausvikwa nemushini yakadai munenge matakura kurema. Ndikufamba mchana kuti zvidzikane, nokuti nyika yedu ine takararama mishini tisingaioni. Asi nhasi uno mumwe nemumwe vanhu vese vanga vakazara mota dzauya dzedze, dzimwe dzanga dziri matinded dzanga dzauya kuona kumuka kwomunhu. Kana ine handakamirira kuti munhu amuke. Asi rufu runorwadza. Ini ndarwadziwa. Afa ari mwana mucheche asina chaanoziva. Asiri kuti hapana asingaite sei. Panyika pano hapana asingafe. Maexperiments yese taita, maprofita ataurwa acho akauya akasvika akatsanangura kuti panonokwa. Pandinobva Satani, kwauri kuenda Satani, izobvunza zano kuti uchaita sei. Unorarama panyika pano nenyasha dzaMwari, hakuna asingafe. Rufu ndochitsividzo, atova magumo ekutaura yayo. Sekuti mese ndakutendai, kansera ndinokutendai. Noroondera mataura taibata tese. Mumwe nemumwe anga achinzwa kunalita kwanga achitwa nakansera, inde handingadzokorodzi. Changu kuti nhau iyi inodzimba, ukambozvitirwa iwo pari pamba pako, haumboti vigai munhu, unotora kufema. Experiment dzese dzoitwa vanoita vanenge varipo, vamwe vanenge vachitongedzera kuti uyu ari kupinimidza uyu ari kupinimidza. Asi ndichitaura futi, vapostori ndinokutendai
vekumadzibaba nemadzimai rufu rwamabatira mabenyu akanga ari mupostori munomukuta. Kumukuta kwamunoita ndokokuti kana pari pamusha pamupostori hapazoimbwa manhanga matete. Munoiteera raJohani, munoiga mwana nechipostori. Wamusingagwe nechipostori ndianenge amwa mushonga. Kana akawa hure akafira kwamadondo munotora muchiviga. Haleluya, zviriko pamutemo waJohani izvozvo. Saka hama makasakuta ndopamunonzi nengang'ora, vapostori makasakuta nengang'ora, asi mativi mana ese ari pano. Mishina haina kubva padhuze, yabva parefu. Kuvirira kukura kwaita tongo. Asi kutaura kwandaita ndokuti hakuna asingafi. Uswa hwenyati ndo huri mudumbu, huri pamuromo inofanawo. Uswa hwenyati ndo huruchi muriye kwamapurisa. Hama neshamwari, zvitambirei. Ndataura shona yekuti kana mainzwa zvenyu indo matauriro yangu ini. Handitye kufa sekuti takafa kare. Tati pasimirwa apa. Ndani asimira ndewenyoka. Pana akamboisimirwa kana ukanzwa shambacha. Asi nhasi unoyasimirika kai. Tazvinzwa zvitaurwa nemhepo. Mhepo dzacho ndidzo dzanangurwa nakansira kuti dzanza hadzisi dzekuno. Dai dzabatwa nomwana wapa next door zvainzi ndezvokugadzirwa. Dai zvabatwa nomuzukuru zvainzi ndezvokufungidzira. Zvino mhepo idzi ndedzekurefu. Angavimbisa mukomana uyu akati natundofana ngendamuka. Akati kana manesa ndichaita 5 days. Kana manesa makaita naro zokundiviga ndichakukindisai pabhoro 1 by 1. Tikutaura mazwi anga achitaura ndichakuridzai pabhoro 1 by 1. Saka ndozvataakukumbira kuti munhu waMwari kinditsane mhosva. Tinomukumbira iso atichimuradza kuti anofanira kurova aita chinhu chipi. Ndinofanira kubikwa upi. Ndinofanira kusandudzwa upi. Kana atimudzeni hatisi kuti aripo, asi kutora nhau yenepo. Neshamba hafambiri mahara. Enduru nyeshamba hafambiri chi. Saka ini kwangu kutaura chete. Dzinonzwa sadzitese. Ndinokutendai momo muri panapa nemabva mativi wenyika. Mapostori rambai makadaro. Kutanai mabenyu. Imi hama neshamwari. Rufu uyu ndo mazoro. Mangwana munobva apa muchendapo. Ezve kadhi rorufu iri. Pamwe rasiyiwa kuvhireji. Pamwe asiyira kudzinza. Pamwe asiya kunyika. Noti kadhi rorufu unofamba unaro. Muso unofa rinengera apa nomumwe. Who is next? Hapana anoda kuita sei? Asi kana kwauye kwete sei? Totogamuchira. Zorora murugare Shelton. Asi kana pano chaitika, ina handikutendere kuti umuka. Asi ye mwanakomana waMwari padzikamupfuura futi haana kuzomuka. Ina handisi kuti amuka, asi ndiri kutsana kuti haana kumuka. Aimukire. Nzineva Kanyota Mukoka. Mwana wangu anga ari kumamai game. Saka akatanga kurwara pane mazuva 2 days dzakarwara. Apa pakazofona kuti ndikwanise kuenda kumutakura ikoko. Takazongosvika chingoti mwana wanga wanaye chingoti mwana ashaisa atofa. Asi patikazoya naye kumba kusvika kumba nyaya iripo ndeyekuti pata inini nhasi ndopandazobva kumaundari opandogara. Tasvika pambapa ndandine madzimai avo. Madzimai vangu inini ndovasvika vachizohakira mhepo iyoyi vachitsanangura kuti mwana uyu anga asina kunge. Saka kwatangidza nyaya. Saka tazongomira vachitaura zvanga vachikurukura vachiti mwana haana kufa. Vakatiita zvavaita ipapo zvokurakidza kuti zvatoonekwa zvishuwa kuti mwana anga achikuratidza kuti muviri wake wanga uchiri kutodziya, achiri kutorakidza kuti munhu achiri kutorara. Saka panguva tazogara tichitiwo vazoenda kune munhu wanga vachiti anogona kuuya akakwanisa kubatsira mwana uyo achikwanisa kumuka. Vazouya vakasvika ndokubva vazoona kuti nguva yacho yanga yareba. Saka hazvina kuzenge zvichizobudirira. Saka muprofita anga aindomutora muchanga achitaisonza anogona kuita kuti mwana amuke. Azosvikawo akatarisa akati nguva yareba hazvichakwanisi, apindika.
Ndini ndonzi Simba Rashepfuke ndinisawira wamapurisa ndasawira wangu kubva kwese takabatana tichidai kusvikira nhasi kushaya kwaita mwana wavo zvinhu zvandiremera chaizvo ini kwandiri kuzongonzwa kuti mukomana uyu ashaya saka ndatora kubatikana nazvo chaizvo zvokuti basa ratiri kutakura panapa kana mukufa mangu muhana vangu hazvina kumira mushe kutonetseka kuti kweye mwana wasawira wangu chichazonetsa munhu akarwara 3 days wongonzi mwana ashaya makaroya kamatisawira aiwa tisarina kuroya tosuspecta kuti otherwise kwanga achishandira ari kubasa kwanga ari maybe inogona kunga iri malaria because angari munhu angachinzi akadya chikafu ari kurutsa nekuchaya nokudii musoro uchitema zvakare. Mukoma indiro zvaitika ndezvokuti uyo ashaya mwana wangu ari mwana wangu ashaya tazvitambira shoko kushaya kwemwana tazvitambira kushaya kwemwana tauya kuzoungana tichichema mufi izvo kusvika kwedu isusu tanzwa kuti kune vamwe vahakira vanga vachitaura kuti muda kuviga munhu mupenyu saka zvanzi muda kuviga munhu mupenyu paita anga ahakira uyo akati endai munodeedza mumwe munhu watinoziva isusu kana kuti watanzwa isusu mukuhakira kwataita anogona kumutsa vanhu vakafa nekuti uyu munhu akafa saka ndobva kusimuka vanhu vachienda kumadziva izvo vanhu vaenda kumadziva kunotora munhu uyo asvika panzvimbo kusvika kwake panzvimbo abva atakura kuti zveshuwa ava vanga vachihakira vanga vachitaura chokwadi nekuti munhu munguva yavahakira anga asina kufa saka zvatataura isu kuti munhu anga asina kufa ndobva tabvunza isusu kuti ko zvamati munhu anga asina kufa ko chimiro chavapo ike zvine izvi chiri kutaura kuti kudii ndopa vazotaura kuti aiwa manonoka dainga kwanga kuri nezuro munhu aigona kubatsirwa akamuka nekuti munhu anga asinaita sei saka zvinotaura kuti vanga varipo pachiitiko chaitika zvanzi pahakira vanhu vanga vachihakira vavaya mufi atanga kuchema ndizvo manga muri kosaura mukupinda kwaita vanhu manga mune mushakafu mufi atanga kuchema achichema masawira aripo ndo vavati zveshuwa munhu ari kuhakira zveshuwa saka paanga achichema paya ndo panzika vatsvaga mubatsiri anogona kubatsira panhau yekuti munhu ana kufa zveshuwa saka mubatsiri atsvagwa azouya akataura kuti uyu munhu anonokerwa atoshaya saka isusu sana baba rekuzvara munhu wacho ashaya taona kuti zvomubatsira anga adezwa uyu akundikana tiregedza iti ngosiyana nazvo tiviga mwana wedu seri kwokuviga mwana wedu isusu nana asawira nana baba nana atezvara nevamwe vese varipo tobva tazoona zvokuti tuchifamba ndizvo mukutaura kwazvaitwa zvanzi mushakabvu pavamubata ivo atanga kuchema anga akahakira ataura kuti batai muhapwa dzake saka paabata muhapwa anga achitodziya muviri wake abva asvinura maziso saka kuti tivige munhu isusu munhu mupenyu zvanga zvisingabude saka ndobva tarangana nasawira kuti aiwa tapauya vari kuhakira ngatichitakaita fambai tisati tachengeta mufi ndizvo asawira saka ndo zvataita kuzosvika tatora mubatsiri akataura kuti aiwa makanonoka chivigai munhu nekuti hapasisina saka zvinotaura kuti kuseri kwokuviga munhu isusu veukama isusu vana baba vevana tichazofamba totaura zvichazobuda mukufamba kwatichaita nana asawira vamwe ukama nana atezvara nevamwe vese vakatikomberedza ichokwadizo ndizvo saka apa tingati mufi aurawa nakufarufurwa mwari ini ndinovimba kudaro nekuti ndinovimba kudaro nekuti hakuna munhu anonzi afarufurwa mwari ozodziya muviri inini ndapinda manga muchigezwa chituna ndizvo asawira asi tanga tichiti tikataura nemwana kuti tora ruoko rwako uruise apa anga achitora ruoko waisa papi ndobva tikatora rumwe ruoko rwako iwewe pachake uise apa obvaisa papi iyo akafa wacho anga achiisa ruoko papi tikati ngatikupfekedze zvipfeko zvokupfeka tikatora shoti yatatora tikati ngatikupfekedze iyi shoti tikamupfekedza shoti anga achipfeka haana kubvira aramba zvese izvozvozvo atotora shoti akatosumudza makumbo zvakanaka akapfeka shoti rake zvipfeko zvose zvakanaka mazvinzwa asi dambudziko rimwe chete ratinetsa nderekuti sei aramba achibuda ropa mazvinzwa mimi akachibuda ropa pai muno make nemukanwa maramba kuchiba muchibuda ropa
kuzosvika isusu tatitora izvi nokwanisa kuvhara muvhare muromo wake kuti vanhu vakwanise kuita body view nekuti kamuviga akadai so hazviiti zvakaita sei saka tazotora matishu tikavhara muromo wake tikavhara munhu dzake kuti asaramba achibuda ropa ini ndini baba vemwana ashaya saka ndini tatozotaura navasahwirawo kuti aiwa zviri kuitika pamwana izvi tazviona zvakaoma asi imi michiitai kuti mwana avigwe kana mwana avigwa tozofamba tione kuti tozoita way forward tione kuti chii chanyanya kuitika pamwana ndo zvandingataura muchidii stage yamanga muchiti imemi mamuchimutisa ruoko apa achiisa vanhu mamatoti afa kudhara hongu zvinotaura kuti zvese zvatata kuita izvi tazviita kuseri kwokunge vanhu vanga vaenda kunotora mubatsiri vautouya naye saka ndo patazoti isusu ngatigezai chituna tizorodze mwana saka kuseri kwaizvozvo ndokwatati tichiti mwana tichimugezesa torora ruoko uru Shelton uise pachifuva apa wotora ruoko iri uise apa anga achitora woisa papi tikatitora gumbo rakusumudza gumbo rako iri tikupfekedza anga achivhuma zvese saka zvese zvekupfeka nezvese zvaitwa anga asingarambe anga achivhuma chi anga achivhuma zvese saka ipapo ndo patingati tinobvuma kuti mwana ashaya asi chazozvivhuma kana chingetaita sei tafamba zvinotaura kuti masahwiri anenge aripo veukama vanenge varipo nevamwe vane kodzero yekunge varipo vanenge vari chi tiripo vanenge varipo sezvo pamboitika chiitiko chokuti mwana haana kufa mupenyu ewa maita basa pekutanga pekuti afa akamboenda kuchipatara here kuti akambofira kuno anoenda kuchipatara saka akati afa ndiani munongozivawo vanhu zvavanoita vanomaonero yavanoita pachivanhu testa kuti vachiona kuti mufunga zvinhu apa zvichashanda ndo maonero yavaita vangokuti ndo zvakangoonekwa kunzi vangotrayawo zvavanotraya zvavanoonawo pachivanhu vachingodai zvokuchipatara anombozviraya inonzi Makamba Tonderai kansela ward 3 saka ndino mashoko anongoda kutaura pamusoro perufu rwatasangana narwo zuva ranhasi kuti shuwa runogona kuita rufu rwokutanga kusangana nerudzi rwerufu mukati menzvimbo ino otherwise kubata ward 3 yese kana kuti timbogara mese kuti tasangana nechishamiso kushayikwa kwomukomana anonzi Shelton mapurisa anova akashayikira mugemu maari kumaini mushure mekunge baba vacho chikurukura nawo vataura kuti vakangonzwa kuti mwana wavo ari kurwara ari kunzwa kurutsa nomuduku pavakabva kuno vachienda ikoko zvinoratidza kuti vakaenda vachinoda kunotora mwana kuti vaendese mwana kuchipatara asi vasvika ikoko vakanosiya mota pangaite 4 or 5 kilometers kuenda kune mwana wavo ndobva wafamba netsoka kufamba 5 kilometers idzodzo vasvika ikoko vakasvika kuwana nofunga muroora nevamwe vanga vari pamaini mozo panongogarwawo muzvinyedanyeda ya vakaungana vachiti munhu wamukuita kuti muendese kuchipatara ashaya baba vacho ndo pavakatanga kuziva rufu so vakatsvaga dzimwe mhuri dzokwamurehwa uku dzanga dzauya kunoungawo aluvhia kunoku vari 20 ndo vakazoita chiona pamwe chete vakatakura munhu kubva pa 4 kilometers kuuya kwangwasara mota yavamotsi givers kuti yanga yatadza kusvika kwekwe wasvika ikoko pakaita rombo rakanaka kuti vanasosera vanga vaudzwa bva vatumirawo karori saka munhu akazoya akatakurwa nekarori kusvika mutombo 1 but chishamiso chaitika tese tachiona kuti pazohakira madzimai anenge matatu vabva kwakasiyana-siyana zvokuti dai vabva kunzvimbo imwe chete taigona kufunga kuti varangana asi tanzwa kuti mumwe amene kwabva kudharuweni mumwe amene kwabva uko zvoreva kuti mufi anga achizama kuda kutaura zviri pamwoyo wake nevanhu vatatu vataona vachiumburuka vaya so tazonzwa mashoko anoshamisa ekuti mufi ari kuti handina kufa
asi kuti ndine chinhu chandaiswa pachest chandinoda kuti ndibhiswe. Ndikabhiswa chinhu ichocho ndinomuka. Makada kumanikidza kuenda neni kondiviga handisi kubuda nokuti handina kufa. Ndo zvataswera tinazvo nhasi. Nofunga ungano yese yakuswera ikangogara pazoshaya anga akuimba, pashaya vanhu vanga vachitaura, vanhu vanga vangogara vakumirira kuona a second event yeresurrection kuti kunomuka munhu. So vanhu vamhanya vanga vakahakira ndo vasarudza munhu wavo wanoti ndiye anogona kuita kuti inini mufi ndimuke. Ndobva ati endai kuBhatikombe 10 off. Nofunga padomi maprofita akawanda vanga vakahakira vachiramba. Pano one wazobvuma akaenda akanotorwa. So nofunga maona mawandiro anga akaita vanhu kuti vanhu vanga vakawandira nyaya yekuda kuona kumuka kwemufi. Patazoti takuya kuno tazoona kuti vanhu chaivo vanga vaida kuuya koiga munhu ndewapi, vanga vauya kuona kumuka kwemunhu ndewapi. Nokuti kwazoita marow 2 imwe yanga yakudzokera kumamisha, imwe chienda kumarinda. So ndo zvaita kuti pange pakazarisa vanhu kudai so. Asi ndoda kutenda hangu kuti kana zvasvika pakadai apa munhu aparara, takufanira kugamuchira, tichazviramba nekuti hapana pachazosvinura umo. Kushedzera tomunzwa tomubudisa zvatopera, takuti ndofiro yake. Saka tangofanira kugamuchira zvimwe zviitiko zvakadai izvi. Satani akachenjera futi, anoita metsi dzekuti munosara makatuzorana maziso family, asi iri action zvaine iri kungoitwawo. Saka ngatikogamuchirai kuti Shelton aenda, ende hakuna asingafe, ende hakuna anoenda kudenga netsoka kana kuti nendege kana nebhasi. Ndo muendero wacho unofa kumwe kufa kwokuti vanhu vanosara vachitaura kusvika pakuunza vanhu vakaita seveDreamers Media vari panapa, Madziva FM akamirira Sky Media. Zvese izvo zvinokonzerwa nemafiro, but tese tinofa. Ndisati ndapedza, regai ndikwanise kutenda vakomana vachera musha uyu. Nekuda kwezvanga zvichiitika, vanhu vanga vachitya kuisa munhu mumukofini. Hapana kuitwa mameasurements ekofini, but zvangosvika kuti gedye. Mazona panze hapana kucherwa zvinoshamisa zvokuti patora nguva. Panenge pangocherwa zve 2 hours guva ranga ratopera. Vakomana ndoda kukutendai kuti pakutanga pamauya kunoku vanhu vanga vari vashoma, zvokuti dai kwakuri kunzi chiitiko chazoitika vanhu vachitaura zvavaona chaitika before kuchera guva, ingadai kwaya vanhu kana 500 kuchera guva kunoku, but kwaya vanhu vanenge vanga vachisvika 15 if not 10. Ndizvoka kana patakarara papa tanga tiri vashoma. Kudawo mameseji anga asina kufamba zvakanaka. Ndizvoka asi ngatidzidzei kungoti kana mumwe wedu awirwa nedambudziko tisatsvagirana mhosva, tingoendai tibate dambudziko iroro. Anogona mukomana wanga musina kumuona kana kuno rumwe rufu, asi baba wake naamai vake taivaona. Rangu indoitwa Cosmas Nguluwe, ndiri shamwari yababa vemufi. Patasvikawo tasvika zvichinzi pane munhu ahakira, saka tazoronga kuti ko oenda ndiani kunotora munhu wacho. Iye munhu wacho anga akahakira ndiye ega anga achitaura kuti endai kuna muprofiti nhingi, sekuti isusu vanhu tatisingazivi kuti muprofiti wacho ari kutaurwa ndeupi. Pane vaprofiti vanhu vanga vachifungidzira vakati wandei vanga vachitaura mazita vachifungidzira kuti pada ndiye munhu mumwe wevaprofiti vari kunzi. Saka iye anga achiti pakataurwa zita remuprofiti, kana asiri iye waari kuda, iye obva ati aiwa uyo handisi kuda muprofiti wamuri kutaura, ane ropa mumaoko, ini ndiri kuda muprofiti anogara pakati. Saka pane azomuziva muprofiti iyeye nenhamba dzake, ndokubva tazomufonera. Tamufonera ndokubva tazosarudzwa kuti chiendai imimi muende kunotora muprofita. Ndini ndaichifamba ndichifonera muprofiti ndichimudza kuti taakuuya, asi tichangoti sudurukei pamba patatiri panhamo apa, tichingoti kwidzei panonzi papakiriji. Uyu anga achiti anga akabudirwa acho abva ataura kuti ini ndiri kutsva ndokumbirawo mvura. Tatsvaga motikari medu tikaona kuti mvura hatina, tazonokumbirawo pamusha wanga uri parutivi kuti tikumbirawo mvura. Ndokubva ati
ndokumbirawo kuti mvura iyi tangai maita kuti iitirwe muteuro. Saka ndokubva mvura iyi yaereswa akati ndidirei, ndiri kunyanya kunzwa kutsva zvakanyanya. Akati hatisati akusvika tikati aiwa tamufonera munhu eiti ati tiri kusangana munzira. Asi ati handinoona kuti handichakundi kusvika uko nekuti ndanyanya kutsva zvakanyanya. Ende zveshuwa patachimutarisa anga achiratidza kudikitira mumiri wake wese. Patachimutarisa mukadzi yeye anga akabudira, asi tazongomudira mvura ndokubva tafamba tichienda. Patasvika ndobva tasangana nemuprofiti yeye ndokubva takurukura taenda paside perodhi. Asvika akamueresawo akataura zvaataura. Kutaura kwaaita iye mufi atanga kuchema paona muprofiti uyu. Atanga kuchema achiti ndibatsirei, ini handigoni kuvigwa ndiri mupenyu nokuti handina kufa. Ndine chinhu chiri pahuro chakandivhara kuti ndifeme. Saka ndibatsirei, handigoni kuvigwa ndiri mupenyu. Muprofiti akaita zvaanga achiita achimunongedzera netsvimbo yake. Adaro uyu anga akabudirwa ndobva ataura kuti ndaurayiwa. Asi ndaurayiwa nechembere. Kanzi chembere yacho ndiani? Haana kutaura, angoti ndaurayiwa nechembere. Ndiyo iri kundimunyikidza. Saka ndiri kukundika, handifungi kuti ndichararama. Saka ndokubva tangoti kune muprofiti wacho, sezvo uyu akukwanisa kunge achifamba, chiitai kuti tidzokere kumba, sekuti angati kana mukamutora akauya akandieresa ndinogona kumuka. Ndopatauya nemuprofiti uya, tisvika mumba, tasvika ini neshamwari yangu handandinaye. Ndokubva tavhura jira riye. Ini ndakabata kune rimwe saidi, shamwari yangu akamira apa akabata kune rimwe saidi. Muprofita ndobva apinda mukati, asi achitarisa zvese zvaanga achiita. Patasvika isu patamuvhura, anga achiratidza kuti anga achibuda ropa nemukana, ropa ranga rakatozara pasi pagumbezi. Saka muprofiti paamubata, asi tatoona kuti iye muprofita ndokubva angomubata kumusoro kwake akati matangiro manonoka. Dai kuri kuti uyu anga akabudirwa zvinhu zvanezuro, angadai dzimwe dzenguva taedza zvataigonawo kuti dzimwe pada aigona kuita sei, aigona kumuka. Asi pari zvinezvi tatangira nekuti munhu anga achiratidza kuti chatova chando. Ende pane awe makadiki-diki kanga achitobuda kuratidza kuti mukana pachibuda ropa ipapo. Saka akati hazvichaiti tigone kumutsa munhu. Chitongoitai basa renyu, muchengete munhu wenyu. Azotsanangura, azoendera mberi achiti kana kuri kuti munoda henyu kuti ndiite back to sender, kuti muzive chakonzeresa, ndinogona kuzviita nekuti muchaona nemaziso enyama kwete emweya, nekuti dzimwe dzenguva pada hamuna mweya. Pamusoro ini ndoitwa Wilson Mukanga. Ini ndini sekuru vakuda baba waSherotoni. Ndobva ndarona pamatopa apo paumbasha village. Zvakandinetsa nezuro ndichinzwa shoko rekuti Sherotoni afa. Ndakatora nguva yangu chifunga nezvazvo, pata handina chinhu chimwe chete chandakaziva. Asi nhasi tiri kuviga Sherotoni, ndaikumbira kuti hama neshamwari ngatiite mumwe mumwe chete. Tinoziziva kuti kutsika dzechivanhu tinokadzika batikana. Asi kana waenda nzira wafamba nayo iyoyo ndo yako. Ini newe neuyo ari kumashure kwangu tine nzira dzakasiyana. Saka kuti tiri pachiteshi hama dzangu. Asi kundirwadza ndechekuti Sherotoni afa. Handina kana kuziva kuti urwere hwake ndohupi. Kana baba wake chawa nambondifona kuti mwana arwara kuno. Asi ndiri kuti ini handina zvanichaita nekuti nguva yaita sei yadarika. Sherotoni akazvarwa ndichiona inini, ndini sekuru wake Wilson Mukanga ora. Padzira nyama apo pamatopa apo ndakagara naSherotoni achizvarwa kusvika Sherotoni abve kwandaigara naye kusvika asvike kuno kuchidhunuma hwami vari baba vake nemwana wavo nemudzimai wavo. So ndinokumbira kuti dai zvaibvira hama neshamwari tisatsvage zvinhu zvakawanda, mumwe nemumwe ane mafambiro ake.
Tingataure. Kana pasina result hapana result. Zvaitwa zvatitwa zvata sei? Zvada. Usasaroshituka uyu. Ko zvikakuwana iwewe zvichanzi kudini? Asi kuti Sheldon afanire aroiwa nababa wake. Baba vake vane urombo. Vamadzanga. Kana Mwari vane kuita pavaita. Ngatisapopotane. Nokuti nhasi tatonzwa imwe shona yabudikira ichiti kupfeka nheyo yechi mamuchizivawe amusingaizive, saka totongotenda kuti sabhuku wedu mafira kureva vangoti kana vanoda kunditerawo terai zvenyu asi handina mhaka ndiringotaurawo chokwadi nemaziro andaita sei right. Munguva pfupi ino tine vanoremekedzwa vanofanira kuti vataure, saka vana baba munotendera kuti munobvisa heti mambo vachitaura nekuti ndiye achava mugumisi pakutaura kwedu panapa. Saka ana baba munotendero yekuti mubvise heti. Tinokumbira mambo pataure. Zangu singamuzive. Asi vantu vadzo. Zangu dzinoziva kuti muzikoka kusina. Saka ndakubatikana. Naye ana mashoko mazhinji. Notenda mambo wanga vachitaura. Ndofunga manzwa zvataurwa nevakasiyana-siyana, izvi ndo zvatora nzvimbo. Ndinotondera tichikupai nhau yaTennyson, vanhu vachiti ndibvunzirewo Tennyson kuti iye kana ari kumuka ngozi ari kunyika ipi, ari kuna Mwari here kana kuti haasi kuna Mwari. Tennyson akaramba kupindura mubvunzo iwoyo. Naizvozvo zvinonetsa, hatizivi, hapana anoziva kuti kana tafa tinenge tichienda kupi. Asi vanenge vafa firo dzisina kunaka vanodzoka vachipa masigns vachinyunyuta kuti zvina kumira zvakanaka. Andrew Neshamba signing off. Ngatsikane mune zvimwe zvirongwa zvacharamba tichikupai, asi kumushakabvu tinoti aiwa zorora murugare. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Oh,